Madumelamba Kulu, the Nyaya meditation is here. Muri Zimbabwe nda uya ndine nyaya Savior Kasukuwere uyo ariku complaina ku hurumende yeZimbabwe nenyaya yemabatirwa ari kuitwa vanhu, nyaya yekuputsirwa vanhu dzimba, nyaya yekutorwa land iri kuitika iyi. So panapa anyora pa Twitter pake akati the political maturity of the political leadership at the helm is evidently inadequate. You can't be indifferent to the suffering and pain of citizens who have been damned by known criminals. The statement by the combined team of ministers expose a very serious lack of political and social intelligence. You will need these people in future. Comrades, handle matters involving the people with care and dignity. At the end, it's the children who are most exposed. Identify where these people should go. Deal with corrupt elements behind it and don't make the innocent suffer. Ndo mashoko anyorwa na vakasukuwira vachita komana sai kutarisa nyaya nekuti pane vadikiwo vanozosangana nematambudziko. Tarisaiwo nyaya zvakanaka modhila nehoro rinongochitwa ipapo. Haikona kungosvika muchingoningina nekuti mangwana vanhu ivavo muchavada ende vanhu ivavo muchavanida. Ndo mashoko abva kuna Vakasukuwere vachitaura kuti please shandai nevanhu zvakanaka, batai vanhu zvakanaka. Haikona kungobata vanhu zvese mobva mameka sure kuziva kuti vanhu ivavo vachaenda kunogara kupi. Ndo nyaya muri Zimbabwe ndayo nayo pano ndakakubatiraisa nyaya meditation. Tinozviziva Vakasukuwere vato politician vakatombotraiwa kuda ku contesta mu 23 August asi zvakazorambawo nenyaya yematsamba avo ameno zvavakazongoitana bva ngovharwa pasi. Saka iko zvinezvi manje vanenge vada kutraya kuvhura maZimbabweans kutaurawo common sense dzavo kuti vanhu vavhurike vaonere kana kuti vabva vaonawo kuti ayo Vakasukuwere vanotanga good leader or staff ameno, but munongoziva kuti mapolitician ndo yavo kungotaimbirana kuti uyabuda musaga pakati obva aveza nemastatement ake kuti next time kana akuzoya obva ati ayo inini ndinenge ndine care nemi kudarikawo. But mapolitician vese dzinenge dzitori dzemudanga dzembotamba dzese. But nhasi muri Zimbabwe andakuya panapo kunovajaja ndanguya nenyaya kuti ndikuonesei imimi zviri kuitika nezviri kutaurwa. Kana uchingotanga kusvika panapa first time yako panonzi panyaya version kusubscribe mahara.